Amai ava vanga vakabata mwana uri ruoko vachienda kumba kwababa ava kwakupara. Kumba kwababa ava ndakandeka ndikagumbeze rangu pawaya. Waya yawo yakabatana netoilet. Zvadaro changamire. Ndasvika pawaya ndingiri negumbeze rangu. Ndakaona mafoni touch ari padenga. Ende inini changamire. Ndakavanzwa. Pandakavanzwa achitaura. Inini ndakabva ndaisa mutsindo kudai. Wakabva wandinzwa mutoilet hawana wabva wati zi. Because vaitoti iwe anzi dai dai. Ini changamire ndakazviona nemaziso angu. Asina kukanikwa nezvipadera. Ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrusted nobody. Mukadzi wangu Mutoilet. Pamusoro Mambo, pamusoro makurukota, pamusoro nevose vakati Neva marumbe. Mudare. Takumbirawo mangari. Pinde mudare. Akiswa ndiye. Mira bija. Same kupara. Okay, endera mberi. Andi, pinda mudare. Pamusoro changamira. Nemakurukota, nevose vakateerera dare. Nyaya ndiyo iyi. Nyaya ipi? Nyaya ndeyokunzi semupara akaonekwa nemudzimai wangu mutoilet. Inyaya ndisi ndakamuona kana kubata. Asi nyaya iyi ndakaite kuudzwa. Munhu wacho ari pano ari kuti akaona sema nemukadzi wangu. Iwe titaurire zvakaitika wozounza witness rako. Ndiwe uri kumhangara witness asi ndiye ari kumhangara. Iwe ndiwe kumhangara. Taura zvakaitika zvinoita kuti uti iwewe ndakamubata kana ndakabatwa nemudzimai wangu. Zvikunzi yesemukupara akaonekwa. Iwewe usati zviri kunzi. Semukupara akaonekwa nemukadzi wangu mutoilet. Vachita nyaya dzavo. Iwe nyaya yako inoora iyi haina basa rese. Dare ndokumbirawo. Adiwa zvinzwa. Unoda kupombera mhosva kuna witness kuti ndiye akaona inini ndakazodai dai. Uri kuti chiwe iwe. Pamusoro idare. Ko nhasi witness akafuma achiti handizive. Sure. Pamusoro idare. Inini kutaura chokwadi. Ina handa chokwadi. Saka inini ndiri kumbirawo kuti akaona wacho ataure pamberi pedare. Ndiwe same sure because inini ngenda kufonerwa ndikaita kuudzwa. Chokwadi. Andingamupomere same kuti ndozvakaita kana kuti saka kuti akaona wacho azvimirira. Mukadzi wacho ari papi? Mukadzi wacho uya. All right. Bamutu. Famba itunta. Wabadarirwa nani mari dai? Ayo wabadarirwa nani waiwana saved uye nayo unodari mari. Ndinanda. Ndinanda. Ndiyako mari. Ayo asiya. Ndangu. Right. Amai. Tipe mhosva yamuri kupomerwa mukinzwa. Makuonekwa mutoilet. Pamusoro Mambo, pamusoro makurukota. Nevamwe vese vari panapa. Inini nyaya iyi ndiri kunzi ndakaonekwa. Makaonekwa iri mutoilet? Handina. Witness uyatinzwa. Witness acharupi? Munhu acharupi. Anonzadzisa kai. Yako. Right. Pamusoro Mambo. Pamusoro makurukota. Zvakaitika ndezvekuti amai ava vanga vakabata mwana uri ruoko vachienda kumba kwababa ava kwakupara. Next doors edu. Vachienda mwana wakabva vamudzosa ndichivaona. Mwana wabva vamudzosa abva amira parodhi mwana wamai ava
kamukomana wabva tangashedzera Gare kushago. mama ndakasvika pakuti ukushedzera mama wako wacho vari kupi mama vari kumba kwakupara ndokumba kwababa ava kwakupara ende ndakavaona vachienda zvadaro pai kumba kwababa ava ndakandika ndikagumbeze rangu pawaya waya yavo yakabatana netoilet zvadaro changamire ndasvika pawaya kuti ndingiri negumbeze rangu ndakaona mafoni 2 matachi ari padenga mutoilet ukunzi dai amai ava nababa ava amai ava ngakapfeka dress reyellow neblack baba ava ngakapfeka track bottom regrey nehembe green kumusoro inini chandakakwanisa amai vandogara navo ndakati ndinovashedza ngati kugadheni pamba pedu pazasi pane gadheni vanonzi maitadiwa ndikati maitadiwa akupara ndaona mutoilet namai jordan wakati shuwa here ndakati izvezvi timanyei takasvika mutoilet dhora vhura vasisimu asi amai ava ndakaona vachitobvapo takationa vari pamberi vachitobva direction pamba pababa ava vachitendera nerodhi yekumusoro apa mwana anga achiri parodhi achishevedza kuti mama rodhi vakaenda naye achienda pamba pababa ava haisi rodhi vakadzoka naye ende inini changamire ndakavanzwa pandakavanzwa achitaura inini ndakabva ndaisa mutsindo kudai wakabva wandinzwa mutoilet havana vabva vati zi bhukazi vaitoti iwe anzi dai ini changamire ndakazviona nemaziso angu ndakazviona nemaziso angu mafoni 2 matachi ari padenga mafoni ndakatya kutora ndikati mangwana ndozonzi ndiri mbavha kana kuti vanozondikremera nyaya kuti kuseri kwamafoni kunenge kune mari ndakazviona Uri chicha vapi uyu murume une dread ava next doors hapana mamuna ukama handina ukama navo kuna mudzimai ndowirirana navo nguwirirana wasikana mamukai saka uri kureva here kuti iwe wanatsoona kuti vanhu vari mutoilet vari mubasa ravo wakabva watadza kunatsoshedzera kuti vadi we kuno wobva wamira pamudhori toilet kuti kuno ini chakamira nguva yandakatya kushedzera ndakati ndakashedza rimwazobuda vachima aiwa kwawamira pamudhoo handi wati toilet ine dhoo manje pamberi padai ndabva ndati amai vandinokwanisa vandakaudza vanga vati pagadheni pamba pedu pane gadheni maitadiwa tichisvika namaitadiwa takasvika dhora vhuriwa asi amai ava takavaona kuti avo vachitobva pamba pababa ava ndakavaona handina kuvakremera nyaya inini changamira kana kunzi ndaita dambudziko pamba baba avo akupara ndinoenda ivo nemudzimai wavo vanondibatsira nhasi handinozovavengere kuti akupara ndavaona mutoilet ini ndisina ndakavaona zvakanaka maitambwa tiri kutonga nyaya isina musoro haina musoro nekuti haina muridzi vabata haina muridzi dai uyu ari yakamhangara kuti ndakumhangara kuti baba anhingi ndakavabatikidza nanhingi tingadai chitonga nyaya yeuyu nauyu zvino murume wacho ari kuti inini haana nyaya haana nyaya saka ari kusairira nyaya yekuna witness isusu tikuda vanhu vakanyorwa panapa pakuti nhingi ndiri kubhadhari tipire dai kuri kufunga kwangu uyu munhu uyu murume uyu angadai akatora stori yake zvakanaka nakunani kuna amai avo unyatsoitora woiwa muno mudare woirondedzera kuti mudzimai yangu akabatwa ndakamubata kana kuti akatorwa nemurume uyu zvakafamba zvakadai umbo hwangu ndinhingi tochidaidza chi zvino hakuna kuti iwewe munhingi witness chiuya utaure iwewe ina hambana chandinoziva iwe ndionoziva taura nyaya yako
Une umbo wakanaka pati hausina muridzo wenyaya ndeuyu. Haana chinhu. Totenda chimwe. Kusvitsa kwandakaita nyaya dare. Ndasingakwanisi kupomera murume uyu nekuti handina kuona. Aiwa ka. Uyo zvaita. Mira iwewe. Kana dai wanga usingakwanisi kumupomera mhosva nekuti hauna kumuona. Ungadai wakangonyarara. Umbata. Ungadai wangonyarara iwe. Apa ndiri kutoona dare mambo vari kuona songe uri kusenza uchenjeri. Hausuda kuputsa ukama hwako nevanhu nemurume kana kuti nevamwe vanhu. Wakusenza kuti iwe ndiwe unotaura nekuti wadi. Hausuda kutora nyaya kuti iite yako iwewe. Uda kuti uitirwe nyaya yako nemumwe munhu. Amaji mudaro. Iwe utakura nyaya yako. Unyatsofesa nemunhu wako uyu kuti iwe wakatora mukadzi wangu. Umbo wandina undo. Andinozi. Hakuna munhu anoachira kuti inini ndakanzwa kuti ningi zvawakanzwa kuno uyu harisirizo. Ndizvo zvazvo but hazvina iwe tora nyaya iite yako. Uya muno kuti taurira. Toti umbo hwako huri papi kuti wakamubata. Kutsanangu. Zvino hakuna zvoti ini chokwadi iwe ndiwo mumanga roti chokwadi ina handina kumuona. Handina umbo handigoni kupomera mhosva. Iwe wampomera mhosva kuti handigoni kupomera mhosva kuti. Right. Now nyaya zvazinoita isi dzimwe nyaya tinozikanda nepawindow. Nekuti tinosenzera zvokuti hadzisi credible. Hadzina tikati hadzina substance, hadzina huremu. Handikwanzwa. Saka nyaya yako haina huremu, iwewe muridzi wenyaya haina huremu. Hatigone kuti tideliberate on. Saka tinoikanda nepawindow. Enda unofunga zvakare.